Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, chitopa changu vigai. Inini ndiri musikana ane makore 23 ekuberekwa. Ndichiri kuchikoro hangu, asi ndakambomira nedambudziko randakasangana naro. Handifungi kuti ndichaenderera mberi nechikoro. Nyaya yangu inini ndiri musikana akakurawo muchinamato mukomanashi, uye ndakakurirawo munzvimbo yeHarare kunonzi kuUplands. So ndichikura vabereki vangu vanhu vekuti vaitichengera zvekuti taisatombombobvumidzwa kuita shamwari. Munhu ainge atoriwo shamwari yangu, umwe musikana wepanext door pedu, iye aitouya pamba pedu kuti tinge tichitotamba, ende kutamba kwedu taingotamba tichingoita zvemabhuku. Kana iri TV taingoona magospel channels chete kana tiri pamba, nekuti inini nevakoma vangu takadzidza kuboarding school kubva pagrade 4 kusvika tazopedza A level. So ini ndakazoti ndapedza A level ndakabva ndawana nzvimbo kuZegu iri kupindura. Ndichienda ikoko mukomanashi, foni yakazotengwa hayo, asi baba vaisada. Ivo vainge vasingatombodi zvachose, vainge vachitoti it is not okay kuti mwana ange achiita zvemafoni. Laptop it was by force, kutoti ndo pandaifanira kuti ndinge ndichiita zvidzidzo zvangu, ndokusaka vakazonditengera laptop. He was okay with that, but amai ndivo vakazoti aiwa ava kuda phone since ava kuendawo kuuniversity. Ndipo pandakabva ndazotengerwawo nefone, and my parents were too strict about it. Vaitoda iri iPhone yekuti vanokwanisa kucontrola the phone, but ivo vakazoshaya zvavo mari, ndokubva ndazotengerwa iri Android. Hembe mukomanashi, ndakangokurawo ndichitongoziva kutoti pamba hapatendedzwi kuti munhu ange achipfeka mamini kana kuti hembe dzinobata. Ndakatengerwa madress aya asingatombobati, anowanzokupfekwa nevanhu vechechi yekwamwazha. So ndakaenda kupindura kuchikoro, ndikatanga kugarako, but ndaigara off campus zvangu. So mupindura pane nzvimbo yaizoendwa nemaroommates angu, nzvimbo yacho irimo mupindura imomo panonzi papiki. So vaiwanzokuenda havo Friday manheru vabva vadzoka Sunday manheru. Maroommates angu aiva 4, mukomanashi 2 vaidanana nemastudents epabindura university. So vakomana vaigara paboarding house, 1 ainge achigara off boarding house. Imwe weekend vakomana vavo ndivo vaiuya, imwe weekend ivo vasikana ndo vaiendawo ikoko kusleep over. Vamwe 2 of my roommates vaita zvemasugar daddies, ende sure vaibaka. Inini ndaizosara ndiri ndega hangu murumu mangu, ndaiti ndikastada the Bible, ndostada mabooks angu, ndonamata zvangu, ndorara. Ende paboarding house ndainzi chibage nemamwe mastudents, nekuti ndaingogara ndakangozvivharira, ende ndainzi inini handifarire zvevakomana, saka vanhu vazhinji vaingondiseka vachinditi chibage. Ndaisekerwa kuti dressing yangu plus hairstyle, ndaiva munhu uya wekungoti ndainge ndakangodzidziswa kutongozviruka free hand. Uye baba vangu naamai vangu vainge vakandiudza kuti hausi kuenda kufashion show, asi uri kuenda kunodzidza zvekubaka unozoita wava kushanda. One day roommate yangu yakandivigira food after vaenda out. It was just chips, ribs and juice. Ndava kudya, akabva atanga kundipa lecture kuti this is varsity shamwari, you need to grow up and open your eyes. Hausi chibage chaunodzwa neboys repano paboarding house. So akanditi aida kuti weekend ndiende naye out, ende ndakati handina hembe. Akati achandipa dzake since iye neni taipfekerana. Weekend takabuda tikaenda kwapiki kwacho. In fact tisati tabuda I was dressed zvekuti vanhu vepa boarding house vakashamisika kuti ndakanaka kudaro. Taenda ikoko kwapiki, I was introduced kune mbinga yaishanda pamwe panonzi paTrojan Mine, asi ichigara kumazowe Inn, kune dzimba dzakanaka dziya.
so mbinga iyi ainge atoudzwa nezvangu kare nevasikana vaya 2 maroommates angu vanoita zvekungodanana nembinga. So akandidyisa mari that day because takaenda kuma 11 am kwapiki ndokuzoti dzava kuma 5 pm akati ainge achida kuenda neni kumazowe kumba kwake. Ndakamboramba ndikaramba, asi mafriends angu akabva anditi ona manje wava kumakisa, vakatoita zvekutonditextera, inini ndikabva ndabvuma. This was after umwe wacho ati enda, otherwise tinozobhadhariswa bill apa chikafu chainge chadyiwapo patable ipapo. It was worth a lot of US dollars. Saka ndakabva ndazongoenda naye mbinga iya. Hatina kutora time kunopinda kumazowe nekuti munhu uyu aitoratidza kutoti aitokavira bhora kumberi pakudriver road aisamboiona ende aisatomboona kuti kune dzimwe motikari. He was overspeeding achimhanyira kusvika. So takazosvika kumba kwake kuma 7 pm. Iye munhu ainge akadhakwa, but inini musi uyu ndakaramba kunwa doro nekuti ndainge ndisati ndambonwa doro before. So takapinda mubedroom ndokurara. Akamboda kutraya kurara neni, but nekudhakwa kwaainge aita akabva azongobatwa nehope. So inini pakati peusiku ndakamuka ndichida kuenda kutoilet. Iye ainge akafa nehope uye aita kurotomoka zvese zvatainge taswera tichitaura. Pamwe aingoridza zvake mazino zvaityisa so zvikare zvichibhohwa. Ndakatombotanga ndakadzima light kudzamara ndazobatidza light because sound yaibuda mazino make yainge ichityisa. Ndakabva ndazomuka zvangu pamubhedha ndokubva ndaenda mutoilet. Iye ane insuit, ndikanoshandisa toilet yemubedroom ataiva. Ndakudzoka ndakaita sekunge ndaona chinhu chinenge coffin rwerudzi rwecasket pasi pebed raibudikira neside. Since magumbeze tainge tamadhonza magumbeze ainge awira one side. So ndakafunga kuti ipfungwa dzangu ndokubva ndaenda pabed. Ndava kuda kurara ndakabva ndanzwa movement pasi pemubhedha ndokubva ndakamuka mukomana iye akabva angondipopotera akabva ati dzima light. Ndakabva ndaenda ndikanodzima light because akataura neni neharsh voice. Ndakudzoka zvekare ndikabva ndanzwa movement pasi pemubhedha ndokubatidza zvekare light ndikabva ndazodongorera pasi pebed. Zveshuwa ndakabva ndaona kuti rainge riri coffin zvechokwadi. So ndakabva ndazodzokera pabed because kunyange ndaida kutiza hapana kwandaibuda nako nesecurity yaiva pamba apa. Ndakati regedzai ndizvishingise kusvika kumakuseni. So ndakakwira pabed, handina kuzodzima light, ndainge ndava kutya. Ndakabva ndatanga kufunga kuti coffin iri riri kumbonyatsokudei mumba munomu. Ndipo paakabva amuka zvekare murume uyu achiita seanyumwa kuti pane chandaona. Akandiona ndakagara akati handei mubhaa rainge ririmo mumba make but downstairs. Akati handei because handisisina hope ndokuda kumbononwa 1 or 2. Inini ndakabvuma nekuti chandainge ndava kuda kubuda muroom umo mainge muine coffin. So murume uyu akabva azonditi, baby, unoda kuti ndinge ndichikuitirei patainge tava kune imwe room kuya. Inini ndaida hangu hembe neiPhone. Akati izvozvo ndinokuitira, ngaudi kuita business here? Ndikati ndinoda. Akabva ati saka ndichakupa 3000 US the following morning. Akati nekuti handaifunga kuti unochengetedza umhandara kusvika varsity level, so nekubvisa kwandichakuita umhandara nhasi ndokupa mari yebusiness. So takazonorara mune imwe guest room mainge muine bedding yewhite. Zvese zvainge zvirimo mumba imomo zvainge zviri zvewhite, ende munoona white ya cotton white ndo zvainge zvakaita room iyoyo. Ndakabva ndazobviswa umhandara imomo ndokuti ndimuke abvise masheets ose awo ainge azara ropa. Akangotora masheets aya ndokubva amapeta akabva aenda nawo kutoilet. So ndakasiya zvose nekuti ndainge ndava kutya kuramba ndiripo pamba apa nekuda kwecoffin randainge ndaona. Chandainge ndava kuda kungobuda pamba apa ndiri mupenyu. Akanditi iye ainge asingakwanise
kundiperekedza kuenda neni kubhindura ndokubva andipa $3,000 plus transport fee, mari yekudya nemari yeiphone neyehembe. So mari yose yandakapiwa yainge iri $4,000. Ndakakwira bhazi ndikadzoka kuboarding house, asi ndichisvika mamwe maroommates angu aya anodanana nemastudents epaBhindura University vakatonditsura kuti kana uchida mukomana wekudanana naye ida mastudents kunyange epano paZegu, zvembinga dzekwapiki siyana nadzo. Saka ndakati ndava kuda kuvaratidza mari yandainge ndapiwa nembinga, ndakabva ndashamisika kuona kuti mukapeisi kangu mainge mangosara $500 chete mukoma. How so? I don't even know. So ndakabva ndati chindibatirai mari vasikana, nekuti handizivi kuti chii chiri kuitika mupeisi mangu. Inini ndaitofunga kuti pamwe pandakamborara mubhazi ndipo pandakabirwa. Takabva tasvika pakuvhara school ndokubva ndadzokera kumba for sem break. Friend yangu kwava kundipa mari yangu. Ndasvika kumba ndine big sister yangu ndo yandakabva ndaudza kuti ndine mari yandiinayo, akati chindipa ndichengete since ndava kuenda kubasa, nekuti kana ikangoonekwa nevabereki inokwanisa kuzonetsa. Saka sisi vakabva vati kana ikaonekwa ndinongoti imari yangu yemasavings. One day mam vakati vaida kutsvaira murume medu. Izvi ndo zvavanogara vachiita, vanenge vachida kuona kuti hapana ava kuita musikanzwa here. So sezvo yainge iri weekend, sisi vakatora mari iya vakaisa mubra. Takabuda mam ndokutanga kutsvaira muSpay. Musi iwoyo sisi vangu vakatanga kuzvimba kuzamu iro rekuright kwacho kwavakati ndo kwavaigara vakaisa mari. Patakarara nekumuka zvakanga zvatova worse. Vakabva vamhanyiswa kuchipatara paPark Town Hospital ndokuitwa matest ose zvikanzi sisi vatova nebreast cancer. Inini ndakagara mwedzi wose ndiri pasem break. Mari iya ndainge ndiinayo because ndaizoti ndotenga phone nesmart rangu kana ndava kuenda kufaji. Sisi vangu vakabva vatanga kuora ende vaiora zamu very fast. Zamu riya mukoma rakavarwadza zvekuti vakazotonoadmitiwa kuParere Nyatwa, ndiko kwandakazovasiya vari inini ndokubva ndazodzokera kufaji. So ndakatenga foni yangu ndikazotenga Samsung ye$300, imwe ndokubva ndatenga hembe dze$200. Mbinga yangu handina kuiramba nekuti ndaida mari yekuti ndinge ndichizofara kana ndiri kuchikoro, asi tainge tava kudanana zvemuromo chete. Takusarara tose. Kumba kwake ndaiti ndikaenda tainge tava kungorara muguest room, asi aisandibata, aitorara akapfeka. Ndainge ndakuona kuti mbinga iyi yainge yava kundiavoida, asi inini semunhu anoda mari ndakangoramba ndakashingirira. So akazoti tava kuenda zvekare pasem break yelast year, tava kuda kuenda kuholiday yaDecember. Akabva anditi handichakude kubva December yandakadzoka kusim break handisati ndaona maperiods angu. Pandinoti mazuva angu asvika ekuenda kuperiod, ndinoburitsa tumwe twakaita twunhoko so paped, ndichiita sekunge munhu ane jeko, zvinenge zvichirwadza. Makumbo angu akabva atanga kuzvimba zvekuti ndakatotadza kutodzokera kuchikoro zvekare. Kana varisa sisi vangu, sisi vakazochekwa rimwe zamu nekuda kwekensa. Ndinokumbirawo help vabereki, handisati ndavaudza kuti ndo zvakaitika. Uye chechi yekwedu haitendi kuti tinge tichienda kumasowe because takangokurawo tichipinda kuPentecostal. Saka zvekuenda kumasowe hatibvumidzwi. Ndiri kutsvakawo advice. Vabereki vangu ndinotya kuvaudza, especially my mom. Mama vane imwe strictness yekuti kana ndikagara ndavaudza kuti this is what I did, ndinokwanisa kurohwa mukoma. Plus mama vava nedambudziko rekuti vava nehigh blood pressure, ende yakazonyanya kushuta high blood pressure yavo iyi apo kazotanga kurwara sisi vachizonochekwa zamu. So I am afraid kuti kana ndikagara ndazoudza mama kuti neniwo ndo maproblems awo andava kusangana nawo, mama ndinokwanisa kuzotovauraya neBP because ivo vanotofara neni
she says that she trained me well. Chavasingazive ndechekutoti inini ndava kutoziva vanhurume mukoma, ende kana ndiri pamba ndinoita kuita iya inonzi extra dressing yekuti ndinodresa mamwe mazi zvekuti ndinopfeka mamwe mazi hembe anenge ari mazi refu aya. Musoro wangu uyu mukoma ndinenge ndakatoisa magodi, but kana ndiri kuchikoro ndaiti ndiri kuchikoro ndaibva ndapfeka zvezve zvekuti nyangwe ndichifamba wose murume anenge achingondicheukira, plus nekuzowedzera kuzogaina kwandakazoita weight. Ndiri munhu uya wekuti kana ndapfeka zvinhu zvinondibata zvinenge zvakandibata zvechokwadi, zvekuti munhu wose anenge achingorwera mate. But I am asking for help. I don't even understand kuti why pose kana ndiri kumaperiods ndinotanga kuita kunhoko tudiki diki, so ngasiriwo mafibroids acho here. I am always scared. Please help me, people of God. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hey, kana uine mwana ari kucollege, kuuniversity or kune chimwe chikoro chinenge chiri kure nekumba, please just pray for your kids, because out there the world is very evil. Out there kune vanhu vari kutorarama vachitoshandisa vamwe vanhu, so pray for your kids. Hanzi mama vangu ndinotya kuti ndinozovapa high blood pressure. Unenge wakazamawo semubereki kuti unge uchipawo vana vako discipline, but mwana ava kuuniversity, mwana ava kuita zvembinga. What is the best way yekuti mwana wako arambe aine discipline kunyange akazoenda kuuniversity? Zvakanaka here kuti mwana ungomudzidzisa phone, because seuyu akazoti ava kuuniversity ndokubva atanga kushuvirawo kuti ave ne-a-good phone, akwanisewo kudya chikafu chakanaka, akwanisewo kuwana mari. So what is the best thing to do for your kids? Ogara wavapa here mafoni and stuff like that, ungovadzidzisa discipline pafoni pacho ipapo. Zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section, zvekare tichimubatsira mwanasikana uyu mucomment section.